Ndamira pamberi pedera mamutasi. Ndamira pamberi pedera mamutasi. Yesu ndiwe chokwadi. Yesu ndiwe chokwadi. Ngaipa chabatwa nemoto. Ngaipa chabatwa nemoto. Marari batsiro. Marari batsiro. Pamusoro idarira mamutasi. Zidara munoti Kenneth Timburwa. Inini ndakanyengerwa mukadzi neanonzi Patrick Nyandiya. Chakaita kuti ndizive kuti Patrick Nyandiya aifambidzana nemudzimai wangu. Ndakati ndakabata foni yemudzimai wangu pakapinda message yakabva kuna Patrick Nyandiya. Papinda message yakabva kuna Patrick Nyandiya, inini ndakatanga kupinda muhurukuro naNyandiya. Kusvika tasvika pakadzika pekuti takazosvika pekuti Patrick takazosvika pakutaudzana pekuti asvike kumba semafambidzirana wangu achiita. Inini ndaipindurana naye ndini mukadzi. Iye panguva iyoyo aifungidzira kuti ari kutaura nemukadzi. Kusvika Patrick takurukura azosvika pamba pangu na 23 past 11 usiku akuvhura door, ndipo ndakabva ndamubata pandati dzvina. Ndamubata madaridza mhere kusvika Sabhuku asvika. Ndakazoisa nyaya kumadzisabhuku. Ndaisa nyaya kuna Sabhuku, Sabhuku akati atitongi nyaya. Pandaisa nyaya kuna Ishe, anova Ishe Mutetwa pasi pedare rino. Ndaisa nyaya kuna Ishe Mutetwa. Nyandiya akatongwa, akabvuma mhosva yake, akatongwa pasi pedare raIshe Mutetwa. Atongwa pasi pedare raIshe Mutetwa, akapuwa mutongo wake waasina kuzokwanisa kundibhadhara panguva yakanga yatarwa naIshe Mutetwa. Saka kusvika pari zvinezvi kubva muna 2023 hapana chandati ndawana kubva kuna Nyandiya. Ndosaka ndauya kunomhangara nyaya yangu pasi pedare raMambo Mutasi. Ngati ndo mashoko angu muchidini. Akatiza. Angakanza anofana kupa china naMutetwa. Angakanza anofana kundipa mombe 3 nezvinhu zvemumba yangu yemukati yakasvipisa. Imba yako yemukati yakasvipisa papiwa kwanga tatatu. Wanga wagara atori magariro awo kubva kumashure. Iwewe wakaekita kunga mukadzi wako kusvikira munhu auya wobva wamuti kumakota 11 akupinda padhoo waumubata ndizvo wobva waumubata ndizvo. Saka magumbezi yakasvipisa gari sekuti mameseji mamwe akanga arimo zvairatidza izvo kuti vanhu vakanga vane nguva yakareba vachifambidzana. Taura zviri straight. Taura straight. Ukasiya zvimwe kare unopiwa kutongosi iwo uchitaura zviri. Taura kuti vakanga vagara vachitouya vachipinda. Vakanga vagara vachitouya vachipinda mumba mangu pamubhedha wangu. But kaizvozvo iwe mafungira kuti because hauna proof. Une proof here. Dai unotaura ndakabata vanhu ndikatobvisa gumbezi, ndakatobvisa gumbezi inini. Ndikatobata munhu, there's proof. Mukadzi wako unosanda bhozi, mukadzi wacho ari kupira. Andizvo. Mukadzi anda achitaura yega achiprofesa kuti Yeshua takarara nofakati. Because mutongo wakatopiwa nekurara nemukadzi wemunhu mudoko. Pamakaenda kudare raIshe Mutetwa kwacho anga ari pere mukadzi. Mukadzi wakanga atiza. Haana kumusha kumusha kwake kuriko DC. Iwewe wakubata kudaro atiza wakamuteera here kwabviri kwako. Omunhu takateera. Chikanzi chine wabereki wacho. Vabereki vacho havana zvavakakwanisa kupindura, vakangoti pari zvinezvi apo asimuka atiza. Hatisi kuona, hatisizivawo kwaari. Waitopindura sekuti havasi kuziva kwaari asi kwakanga kuri kutraya kuda kuzvidziridza kwaari. Iwewe kuteera kwako kuteera kuda kusvika mukadzi wako here kuda kuti
inini kutera kwandakanga ndichiita kwakanga kuri kwekuda kuti nyaya yati igarirwe pasi mativi ese aripo ndokutera kwandakanga ndaita. Tamira pamberi pedera mamutasa. Tamira padera mamutasa. Isinotenda zvechokwadi. Zvinachashokani. Tachabatwa nemusha. Machabatwa chokwadi. Mwari aribatsira. Mwari aribatsirwa. Zvatuda bambo hatuna musarechedza nguva kudzoka kumashure kana kuita sei. Nyaya yakatonga kudhara pamazuva mutemba netugune mhosva yekudara nebatsiro. Ndingada kutsanangura changu. Because nyaya yawaita panapa haisi kuda kutanga kutsanangura nyaya. Nyaya yawaita panapa ndekuti hausi kubhadhara zvawakazi kubhadhara. Ndakaramba kubhadhara nekuti handina kurara nemukadzi munhu, handina kudanana nemukadzi wangu. Paakandidaidza nemameseji, mudzimai wakanga andikwereta mari. Saka paakandidaidza nemameseji ndakafunga kuti kunopiwa mari yangu. Ichi chimaikwereretsana mari nemukadzi wemunhu unowanyasozive sei. Inini ndaishanda padhuze nemudzimai uyu pamba Kuti pamukati. maishanda kuti ndati maikweretesana nemudzimai wemunhu mari murume wacho ari mupenyu sei. Anga ari mbuya wangu. Mbuya wewe anga ari kana kuti mbuya wewe. Ndimbuya. Saka akandikwereta mari. Izvo zvese zvatakubasa nazvo. Izvo zvese zvatakubasa nazvo. Akanaka changamire. Ivo nemameseji. Mameseji avari Mameseji endakanga ndinawo kubudikidza nefoni yake ndakanga ndabata yemurume wanozi Nyandere. Ndakanzi na Ishe Mutetwa ndimudzosere foni yake. Yakanga ine mameseji acho ese. Wewe wadi kutoa drop message mfoni wako. Ni wakakwarira kwarira wanzeka kutarisa. But now, anogona nyaya paiyo uya kutanga kuchinja manje. Why? Akutanga kuchinja because iwo pawakabata exhibit wakadestroya evidence. Asi isusu manje hatipi munhu wakashata the benefit of the doubt yekuti nekuti azwakamispresa ayo pawakatotongwa aripo pameseji ukabatwa nemhosva. Mhosva yako indorichi indoripo. Saka izvi kunyaya iri pekuti mukadzi uri mutobuda kuti mazuva ano zvatakuita kune ma-equal rights. Murume haambodana nega, unodana nemumwe mukadzi. Ende mukadzi haambodana nega, unodana nemumwe murume. Saka murume uyu anobhadhana murume uyu, mukadzi uyu anobhadhana mukadzi uyu. Tidesani mukadzi wabamba unofanira kubhadhana nemukadzi wako iwe. Iwo bamba wachibhadhara iwewe. Hakuna rugare. Because kana ari madhauta charges asina kuhurirwa ndiani. Iwo wahurirwa kumukadzi wake uyu. Ahurirwa wakuya ndiani? Ndimaidi. Iwo wahurirwa ndiani? Ndibamboni. Andi saka mese munofana kulipa. Because iwo anana nemukadzi wemunhu uchizwa nemukadzi wemunhu, iwo anana nemurume wemunhu uchizwa nemurume wemunhu. Ndosaka ndakuzwa kuti mai awo ari pano. Mai awo kusha kwawo ndekwadhisi. Alright. Saka imimi pamwe mati imimi hamuna kubhadhara nenyaya yekuti hamuna kurara nemunhu. Saka imimi pamba muchikominiketa nemurume uyu kusvikira mazouya pamataura kuti ndakauya kuti ndauda kupiwa mari yangu. Manga muri kominikera nenyaya dzemari here kana muri kominikera nenyaya yemota?
Kuta pasi 11 kusvika papapo ndazote. Ndopana ndichida kutsanangura Ndosara kuti kuti time yacho ya 11 yani ndati ipapo ndopana ndichida kutsanangura ngobva mandiisa ndosara kuti 11 kurikudza taurwa nhandi aiwa ndoba ndakaona mameseji achiuya ndoba ndarisipona kumameseji izwa whether is 7 AM 7 PM 12 PM 12 AM izvo zvazvichiri mhosva yako zvekuti uyataura time wachachataura time hazvikubvisi pamhosva because kuti uuye wanga uri in communication nemukadzi wemunhu iwe can you imagine time yautaura handisi iwe neanga mukadzi wako ari pafoni na11 ari kungotaura nemunhu wakuzotaura nani pawhatsapp haubvunziwe haubvunziri dai wangori haubvunziri kuti unobaka nehope womuka mai mwana undori pawhatsapp undosiya zvakadaro iwewe wokomunikata nemukadzi wemunhu mameseji uri uchitofamba kuyatova dzimba iyoyo uchikomunikata I guess message yako yekupesi yake iro ndasvika ayo handizvo message yake yekupesi yaiti ndo mashoko ake ekupesera handizvo message ndadini ndasvika ndinoona kuti handizvo aiwa uyo angachazivhura dozi uyo dzora handina kuvhura dho ndakasvika pabharanda ndobva handifirita handida kutsanangura ipapo ndakapinda pabharanda ndobva handifirita handisi ndakandifirita nemaziso ndakatiziva distance nyaya pairika nyaya yepai ndeyekuti ndipewo judgment yaishe mutero dzanga dzisiripo minyaka dzadziri ndani wakati mbiri unotaurira ndipe judgment yamutetwa yekupi ndava nemasabhuku awiri avanga ari kutoa judgment eusipora mutetwa nekuti urandikudai pakanyorwa mutetwa ndiye akasara nemapepa iwa aiwa judgment rakandiomenyedo kana nyaipereka unopiwa judgment yako izvi saka anosara naye mauri ndiye panguva iyoyo ndiye akasara nemapepa ayo aini haana kutitambidza ndinotaura chokwadi pamberi iwewe izwa pepa iroro ndonotoendemberi nenyaya dzako kana pasina pepa iroro kumberi kwese kwavuna kwaunosvika because nyaya yakayotangira primary court ndokwakapiwa judgment and judgment kana yabva kuindicate katada kuichinja isusu panapa and this court yakuacta sezichi as an appeal court kudecision yapiwa kupi kuprimary court saka ndiye ndichida kavhedhide kuprimary court kuti ndizive kuti kunoku ndikuti upholdere decision yakapiwa kulowa court kana kuti ndiri kuichinjiridza ndatarisa senge zvoda kuti ezvino kuti ndaakuichinja because uyarakidza kuti hasi munhu anotembeka because kana wakuti wakataurwa iwewe namutetwa kuti bhadhara mombe nhano asi usvika munomoti handina kuzibhadhara because handakwira nazo inizvo kana usakwira nawo ndiwaifanira kuapira nyaya yako kuno aifanira kuti apiru nyaya yake kuno ndiwe because ndiwe wanga wafikirira nejudgment not kuti umire uya kuzomutaurira apa kuti uyo azotaura mombe dzangu dzanonoka danga rangu ratonoka ndipo utanga kutaura kuti handinakubhadhara nekuti handinakwira nazo hazvinei sense ndizvo zvotondakidzo rwitsotsi handitoshamisi uye mukadzi iye uchitoona naye kuti kaitire kako ndikorakidza kuti nanhasi tiri forage nyamwe nanhasi zvinotora kuti aforage runombora bota utonombora ndikaitire kako ndike munhu unombora ndibota iwe ndakaitire kako unganyepa kukaita sei because kana wakatobaka nemhosva chakakunetsa iwe pawakaona iwe kuti hausikwirira nazo udai ukataura dai changamira matongo yanyu asi ndakuenda mberi aiwa zvinozi ignorance hakuna bam uchikwanisa kupinda mukadzi wemunhu womira pamberi abondoradza uzive kuti wakapusa kuye kumira pamberi pakuti wakapusa asi uchikwanisa kubvisa mukadzi wemunhu bhuruko iwe
Mwana uya kumira kunyepera kupusa pamberi pana pauya patali panapa. Asi wakakwanisa kupinza kupinza mukadzi wemunhu grupo. Woda kuya panapa kunyepa kuti kusaziva chakamira kusaziva. Kusaziva waitaziva kuti mukadzi wemunhu. Iwe kubva kusumudzwa mumba kwako iwo nemukadzi wemunhu 12 kona pasi 11. Achitosiya wako. Kusiya wako mumba. Ende zvinorwadza zvacho. Wakatosiya wako. Arutoti baba wari pano nhasi ndopa maporiji rakadziya. Iwe wamusiya because waungadzida kuya poriji riri kupisa. Kubuda mumba mako iwewe na 11. Kubuda mumba mako iwewe na 11. Kuenda kuri padhoro mupi na 11. What that not Mariam? Yanga Mari. Sorry? 50 years. 50 on pai panyai. Ora kwenda akapondisa kuafusa. Ngazi ndozo kukaenda ba au. No baba zvako yakamubvunza. Ayo, iyo ndo waizondipa baba au. Saka akati manje. Ndoza vakazofirwa. Chakatumufirwa nyaya iyi. Wakafirwa because kukuya wrong time. Kune munhu asikazivi nyaya yani. Yako. Because iwe kuti wakuda kana uchimuziva. Uda kutaura shamwari. Mukadzi wako akati chii? Ndakamupa mari yangu 50 akati baba wachazomupa ndaita sei? Chazomupa baba uyu. But never do that. As long as you communicate with them, you can do it. Uchuya. Once you go alright. Is wakafiri ba semunhu angasina mhosva. Wakaenda here kumapolisa kuti afiri. Mapolisa ndakaenda ndikanongwa. Mapolisa wakaenda kundatsambe kurapwa. Ndakarapwa. Usikuenda kuti uda kusungisa munhu akufirira. Inini? Iwe ari manje. Baba ndandoda kutanga ndarapwa. Ndozoona kuti iwe rapwa. Izvo wakarapwa. Yana kanisa kumapurisa asi atinoziva kuti yakarapwa. Izvo wakarapwa. Ndakarapwa sindarema. Ndati wakarapwa here. Andichimura. Kuti kurapwa. Saka nyaya yako wakazodzokera kumapurisa. Yangu andisati ndadzoka. Yakaitika rini nyaya iyi? 2023. Wewe 2023 utaona wasataenda kuvhura nyaya yako 2023. Saka kana wakaremara wauda medical report wakaendesa medical report ukwanisa kukumbatsira. Ndoda kugadzira buku racho rekurapwa ndinaro. Pakazi pawakatarisa pakaziya pakatarisa izvi pakanyozi Pakazi assault. pakazi assault saka uri kuona arikamukona ndozvatisingadi baba kunyepera zina basa iwe chenda wabhadhare chii chenda wabhadhare enda wabhadhare nhasi jenzeni nhasi 22 machi unofuna kwabhadhara munhu ende unotopa mombe idzodzo dziri 3 ndapedzera imwe 1 each 4 dzadzishoma yekuya Ndikumbira uchangamana. Ndokwenda zvokurima ndino amarika akamudesa. Ndichanya zikuona ende pana pawakandiwa kumana iwe isusu chimanyika tingoziva kuti zvingozi usabate baba mu zvingotsvakana zvega zvingoda maziso ei bota kana kudya bota unoda maziso ei samanyika musabate baba mu zvingotsvagana zvega iwe unoda maziso ei unoya bota unoda laiti utakwatsvaga ndizvomuita ure
Enda usenze because kana wakapana mhosva dzako it means you are supposed to be ready kuti kana ndabatwa ndinofanira kubhadhara. Munhu anokuisa 50 iriwo mosi iye fed yemari yemobile. Kana uchikwanisa kupereka munhu 50 ukadze munhu 50 50 it means uri master farmer kune mari. Because kana wakakwanisa kuperesa 50 kokumako ukasiya mari. Kana wakakwanisa kuperesa 50 kumba kwako iwewe wakaita sei? Wakasara nemari. Ha? Bambo. Zvamuda kutsaya bambo. Azviti bambo. Zikuti bambo. Chiendai pahoteri. Modzoka masvika pahoteri. Mawedzera kurima. Mawedzera kurima. Musi wa 22 March. Mubva mabhadhara chii? Mombe mbiri dzinofana kudzabhadhara. Kana musi kubhadhara mombe mbiri idzodzo munoda mari 700 dollars. Musi wa 22 March. Chandirwadza bambo ndechekuti muri munhu asingaratidzi kuregereta zvaakashaisha. Muri munhu akaonyepera kuita makangwara. Mukadzi wemunhu akanyengwa. Mukadzi wemunhu haatauri naye pafoni tombotana nemukadzi wako. Iwe uripo baba. Mukadzi wako unomufonera kangani? Mukadzi wako iwe unomufonera kangani? Kakawanda. Zvekusvika kuma11. Saka sei mukadzi wemunhu wakasvika naye kuma11 unotaura naye pakuneseka? Kana wako iwe mukadzi wakaroora haukwanisi kusvika naye kuma11 uchitaura naye pafoni. Asi mukadzi wemunhu ukwanisa kusvika naye nachiko. Azviti ba. Chiendai muite dzataurwa. 22 March bhadharai mari. Asi iwewe mukadzi yetu muda futi. Munyoresa munhu mukadzi wake. Ndotomuda kuno. Ane mhosva yake anofana kubhadhara mukadzi wake. Zvaakaita. Because aizviziva kuti mukadzi murume. Aizviziva kuti murume. Mazwa. Mwaina wakadzi wenyu mese. Next quote. Kuti mukadzi wako iwewe abhadharwe zviro zvake azive kune zviro zvake zviri kuno. Zvaanofanira kupiwa. Zvekuti baba wakasaisa kugara. Zitezati 22 akasvika kusati mabhadhara. Muchazoona wakomana wangu wakure. Wakunyora kuti munombe ngani, mune mbudzi ngani, mune chii zvese. Then tozvibatira tega pasinofunga kuti ndo panobhadhara kuti zviri pamusha. Titezati that if you don't pay by 22 March, wachauya wakomana wobva wanyora kuti munei, mune mabadza mangani, mune mbudzi ngani, mune huku ngani, mune mombe ngani, mune masofa mangani. Tozvibatsirawo kuteka kuti mubhadhare mhaka dzenyu dzamakaita mukutapirirwa mega tisipo. Izvo baba. Right, endei baba. Yes. Nandichikumbira wakuti muripo wangu anofana kuunzira kuno nokuti haina ndigoni kutarisana naye. Aiwa, agara atobosi pamuri. Unotoya kuno wochekwa mubhuku kuonekwa kuti wabhadhara kuti tizoteere kana asina kubhadhara. Tiite zati. Right, endai.